Masikati yakanaka, vana vaMwari kumativi mana enyika kwese kwamuri vana veZimbabwe. Ndinokugamuchirai kuchirongwa kudzora murangariro, Mindfulness meditation. Chirongwa chatakatanga kwane mwedzi inoda kuita miviri, chekudzidzisana kuti tingadzikamise mirangariro yedu chirudzi, tikadzikamise pfungwa dzedu sei, kuitira kuti tisanyanye kudzimbikana nekurwadzikana nezvenyika ino nezviri kuitika pasi rino. Upenyu huri kudzimba nguva ino, especially takatarisana necoronavirus. Vanhu vari kupanika, vanhu vari kurohwa nehana, vanhu havana kugadzikana, vanhu vari kumhanya nekuda kwekuti zvaunza kuvharwa kwepasi, kuvharwa kwenyika dzakasiyana siyana. Tinoziva kuti Zimbabwe iri palockdown kutaura kuno. Nofunga yamuday number 7 kana kuti 27 kwasara dzimwe 7 days, and macases ari kuramba achikwira, zvinoratidza kuti lockdown ingangogona kuenderera mberi kana kuti inogona kurerutswa kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana semumaruzevha kana kuti kudii, hazvizikani. Zvese hazvizikani, tiri murima. Ndo coronavirus zvairi kuita. Saka vanhu havana kugadzikana. Chinonyanya kutambudza vanhu inhau yekuti kana tisingazive kuti zvinhu zvichapera rini kana kuti zvichauya rini, pfungwa dzedu hadzinyanye kugadzikana kana tisina kudzidzira nzira yekuita kuti mirangariro yedu inge yakagadzikana iri panzvimbo imwe chete. Saka tichitanga chirongwa chinechi, chandoda kukumbira ndechekuti unfortunately kana tiri kudzidza kudzora murangariro, tofanira kudzidza tiri panzvimbo yatiri free, nzvimbo yatakasununguka, nzvimbo yatinokwanisa kunyatsogara pasi zviri comfortable, nzvimbo yatinofanira kunyatsogara pasi zviri comfortable, kuitira kuti tidzidzire kudzora murangariro. We need to practice. Without practice, there is no way you can learn contemplative prayer, or you can learn mindfulness, or you can learn meditation. You need to practice. That's the basic line. You don't fool yourself. And ndokunyeperai kuti unogona kudzidzira mindfulness meditation usika practice, hazvifi zvakaitika. Uyezve haugoni kuti ukwanise kudzikamisa pfungwa dzako from nowhere, kungoenda wangoti haiwa inini ndinongozvigona. Well, kune kapercentage kadiki kekuti wakangozvarwa wakadaro, wapapauki, hawaite sei, kunyange zvinhu zvikaita sei, wakangochila. Inonzi nevanhu iyayo yakangochila, vanhu vanenge vakangochila. But wazhinji rudhende rwedu tinoda space yekuti tidzidzire kudzora murangariro. Saka ndinokumbira kuti utsvage pakasununguka paunonyatsogara pasi. Kupfugama hongu tinogona kupfugama, asi mabvi haana kugadzirirwa kuti apfugame kwenguva yakarebesa. Yet kana tichidzidzira kudzora murangariro, tichidzidzira kuti pfungwa dzedu dziteramire, tinofanira kunge tichikwanisa kugara kwehours zvichienda mberi. Kana tichidzidzira tinogona kutanga zvino ma5 minutes, ma10, ma15, ma20, 30 tichienda tichidaro. Asi nekufamba kwenguva tinofanira kunge takukwanisa kuita build up resilience yedu yekuti we can sit still in one place, stilling our body, stilling our minds for up to an hour, then tombosimuka, tombotenderera for 5-10 minutes, todzoka togara zvakare for an hour, and so on and so on. Kudzidzira. Once we have mastered the skill of making our minds still, making our bodies still, then we are able even to stay still for longer periods. Hallelujah. Now, nyaya yekudzora murangariro tinoitora kubva pana Matthew chapter 6. Not Matthew, sorry, Luke, Matthew, Matthew ndiye Matthew. Matthew chapter 6. Yes, Matthew chapter 6 kubvira pa5. Munzwe zvinotaura Jesu. Anoti, kana mava kunamata, regai kuita sevanyengedzi, vanoda kumira vachinamata mumasinagoge nepamharadzano dzenzira
wachiitira kuti vaonekwe navanhu. Chokwadi ndinoti kwamuri, wakatowana mubayiro wavo kare, asi kana iwe wava kunamata, pinda mumba yako, uzarire gonhi rako, unamate kuna baba vako vari muchivande. Ivo baba vako vanoona zviri muchivande, vachakupa mubayiro. Asi kana mava kunamata, regai kuwanza kana kuti regai kuzavadza sezvinoita vechirudzi, nokuti vanofunga kuti vanonzwikwa nekuda kwekuwanda kwemazwi avo. Musafanana navo, nokuti baba venyu vanoziva zvamunoda musati mavakumbira. Sezvo namatai sezvizvi muchiti, tichazosvika ipapo. Jesu Kristu anodzidzisa vadzidzi vake kuti munamatiro chaiwo chaiwo hausi wekushamatata, hausi wekudaidzira, hausi wekumira pachena, hausi wekupinda musinagogu tichinamata sezvatinoita isu mapostori. Tinoti kana taa muchechi tikavhurirwa munamato namufundisi kana kuti namuvhangeri kana kuti anenge apiwa chidanho chekufura, tinochitanga zvino kudaidzira nekuchema zvese tichichema kuna Mwari. Asi zvese izvo zvakaringana, zvakanaka. Asi Jesu anoti pane kumwe kunamata kunonzwikwa naMwari, kusiri kunamata kwekuonererwa, kusiri kunamata kwepachena, asi kwekuenda kunotsvaga pakavanda, mumba yemukati, kwekuenda kunotsvaga pasowe mubako, maunonotsvaga pakavanda, paunogara zviri comfortable, wonamata Mwari wako muchinyararira. Saka ndo chinhu chekutanga kana tichida kunyatsonamata, zvinoita kuti Mwari watinzwe, zvinoita kuti munamato wedu unge uchireva chinhu, uwe meaningful, uwe neimpact, newe unzwe kuti kunamata kwandaita, aiwa, ndasvika ndataura naMwari. Unofanira kuva munamato waunoita uri wega pachinyararira. Saka ndoda kuti mutsvage pamunonyatsogara zvakanaka. Kana tagara zvakanaka, ndoda kuti chinhu chekutanga nguva dzese kana takuda kuti tinamate, kutanga kuti tisunungure mwoyo yedu, opening the door of your heart, opening that door to your mind, kuti tigamuchire Jesu Kristu matiri, tigamuchire mweya mutsvene mukati matiri, tigamuchire ruponeso. Tinofanira kuti tisunungure mapfundo ese arimo, zvingave zvigumburiso nevanhu, dzingave hasha, pangave paine chimwe chinhu chiri kukutambudza mukati muupenyu hwako. Taura kuno tati semuenzaniso nyaya yecoronavirus, kungoiregera, let go. Nemuchirungu inonzi letting go. Let go all those things. Let go all those things. Pawakagara ipapapo, just make yourself comfortable, very very comfortable. Kuti tinongoda kunamata tichirwadziwa kuti tichaita seko. Baba wedu vari kudenga, isisu ndo kune rugarika. Takanzi isu tiri vana upo, takasarudzwa naJesu Kristu, takatengwa nemutengo weropa. Saka nekudaro tinofanira kunge takasununguka panyika pano. Tinofanira kuti tisununguke, kana tichikwanisa kunge tichisununguka ngatisunungukei. Let us feel comfortable. Zvakanyatsorurama, zvakanyatsodzikama, tisina chinotikanganisa. Haleluya. Nyazogara zvisi tisina chinotikanganisa. Nyaya inoitika ndeyekuti kana uriwe cameraman, uriwe zvakare presenter, uri wega, dzimwe dzenguva unenge uchida kuona kuti zvinhu zviri kuitika here, unogona kuti uri kurekodha iwewe usiri kurekodha. Saka ruregerero ipapo chinhu tinofanira kuti tiregere. Imwe nenguva ndinongogara ndichingorekodha, ndakangoti zii zvangu ndiri ndega, chero zvazvinenge zviri kuita ipapapo tinongoti zvakangoringana, ndo zviri kudiwa naJehovha. Saka takagara comfortably,
unogona kugara pachair, unogona kugara pakushe pasi, chero pauri comfortable, nekuti unoda kuti unamate kuna Mwari usina zviri kukudistracta, zviri kukanganisa. Now, kana tichinge tagara zviri comfortable, ndinoda kukumbira kuti tivhare maziso, titsinzine maziso, woisa maoko ako paunoanzwa iwewe kuti pakakusunungukira. Vamwe tinonamata maoko edu ari pana, asi imwe nguva unogona kuona kuti arambe ari apa anogona kukuremera. Saka imwe nguva kuadzikisa zvako pasi, kana kuvaisa pamusoro pemabvi ako, pamusoro pemakumbo ako, zvese zvangoringana, zviri comfortable. Haufaniri, no pressure, haufaniri kuti uomerwe neupenyu. Chekutanga tati togara zviri comfortable. Tauri comfortable, tochitanga zvino kutarisa miri wedu, kuti tinzwe kuti miri wedu umbori papi. Just being aware of what your body parts are doing and where they are, just locating them. And kungwa pa reassurance kuma body parts ako kuti uripo na pamwechete navo and you care for them. Nekuti rudo rwekutanga runofanira kutangira pauri, rudo rwekutanga runofanira kutangira pauri tisati tarwendesa kunze. Saka kuratidza kuti miri wako unouda, kungoutsvagawo kuti makumbo angu ari papi, tsoka dzako udzifambisa. Kana uri kunzwa dzine tension, try to relax them. Tokwira kutsapfu, ngonzwa kuti tsapfu dzangu dziripo, ungodzisimbisawo kuti tsapfu dzikanjani nhasi, waswera sei, wamuka sei, waswera sei. Kana ari madekwana, manheru, zviri sei, waswera uchifamba, todaira kuti you're okay. Mabvi, zvidyo zvako, as you are doing that, just try to relax. Magaro ako, unyazonzwa kuti wakagara zvakanaka, equally balanced. Hapana pauri kunzwa pari kurwadza, kuti apa nekuti kana ukanga uri kurwadziwa zvinogona kutora attention yako zvakare izvozvo pamugariro wako. And so your generalized pain of being unwell, no, but uncomfortable position yekugara nayo. Kana uri kunzwa kudaro zvinogona kutadzisa kunyatso concentrate in the present moment. Ukwira musana, make sure your back is straight as much as you can. Dumbo rako kuti riripo, chest yako, just relax yourself. Mashoulders ako uri kuanzwa, yes. You can feel your arms, maoko ako, your forearms, you can feel them. Zvanza zvako zviripo, uri kuzinzwa nezvikunwe zvese. Mutsipa, and just try to relax all the tension. Relax all the tension. Musoro wako uri kunzwa kuti uripo, kumeso, maziso uri kuanzwa, mhino, muromo. You are aware kuti nzeve dzako dziripo. Now wapedza kudara izvozvo, just make sure you just feel relaxed. You are feeling at peace. Toenda kufungwa dzedu. Ndambotaura pari ndikati unoda kuti uite open up your mind, open your heart. Open that door of your heart, open that door of your mind. Kuitira kuti Kristu apindemo, kuitira kuti Mweya Mutsvene apindemo.
Just see how peaceful your mind feels. Try to measure yourself from 1 to 10. 10 being very peaceful, 1 being less peaceful. Maybe you are agitated inside you, you're restless, you're worried, you're concerned, you've got fear. Try to let this go so that you can achieve at least 8, 9 out of 10, or 10 out of 10. This present moment. Kanguwa kakacheti katiri kana. Lokati kuti ungofeel that peace. Let go of everything. Let go of every worry. Let go of every concern. Let go of everything that might be bothering you. Let go. Inoyi haisi nguva yekufunga kuti kwendichadye manheru, mangwana ndichaswera kupi. Kwete, inguva yekuve in the present moment. Ipo pano patiri papapa. This is what Kudzora Murangariro means, mindfulness, meditation. Kuisa pfungwa dzenu panzvimbo imwe chete patiri panapa panguva ino. Notice all those judgments. Ona kuti pfungwa dzako dziri kupa mhosva here, une zvauri kutsutsuma pamusoro pezvazvo here pamusoro pako. You might be blaming yourself for some things that you have not done right. Let go all those. Remember, pasi panapa hapana asingatadzi. Tese tiri vatadzi. Shoko raMwari rinotaura kudaro. Saka panguva inoiyi inguva yekumboregera zvose zvaunozvipa mhosva. Rangarirai that story of the brick wall with 3 bricks that are out of place, appearing to have spoiled the whole wall, but pane 997 zvinozvidhina ipapa. Saka zvese izvozvo let go. Kuti mupfungwa mako unyatsofunga kuti iwewe, yes, ndiri munhu sevamwe vanhuwo. Kuomerwa neupenyu zviri normal, nekuti ndo upenyu chaiwo zvawakaita. Life is suffering. Saka zvinhu zvinoda kugamuchirwa kuti nguva ino kana uine kutya pamusoro pecoronavirus kuti ikandibata ndodini, zvetitori normal. Ndo zvazvinofanira kunge zvichitoitika izvozvo. Do not worry about that. It is normal. Let go. Just bring your mind to the present moment. And then bring your attention to your breath. Kufema kwako kwauri kuita chaiko chaiko ndokwandakuda kuti zvinezvi uchiunza pfungwa dzako dzose pakuri. Unza pfungwa dzako pamafemero auri kuita. Noticing your breath coming in and your breath going out. As you breathe in, notice the sensations, and as you exhale, also notice sensations. Just focus on your breath at the present moment. We are not going to say anything. Remember, Jesus said, Baba vedu vari kudenga vanoziva zvaunotoda kare. Saka, you don't need to say anything at this present moment. Nothing. Because God already knows. Saka chauri kuda kungoita chete ndechekuti still your mind. Make your mind still. Make your body still. Make your body as calm, as relaxed as you can. Those are two more days. So, to achieve that, just focus on your breathing.
try to be as still as you can, both mentally and physically. If there is chatter in your mind, that's normal. The mind is never quiet. It's quiet, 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 quiet. It's constantly thinking about certain things. All you need to do is let go. Just let go of all those thoughts. Don't chase them, don't follow them. Just let go. Ingodzirengedza, usade kudziteera kuti kuchiko chamboitika kuti ndifunge izvozvo. Ndozvinoita pfungwa. Hadzimiri kufunga kusvikira patinofa. Uyezve patinofa hatizivi kuti mweya haurambo uchifunga here. Saka nguva ineyi ndeyekungoti pfungwa dzangu, murangariro wangu uri pamafemero andiri kungoita chete. It might be helpful kana uri kuona zvichinetsa kuita concentrate pakufema kwako kuti uimagine une balloon mukati medumbu rako. So as you inhale, you are blowing it up. As you exhale, you are deflating. Keep going. You're doing right. That's all you need to do. Focus, pay attention to your breath. You don't have to say anything to God. God already knows. He knows your desires. He knows your worries. He knows your fears. He knows what you really, really want. He knows that you are unwell. And He knows you want healing. So you don't have to tell Him. He already knows. All you have got to do is to keep your mind still and calm. And that window, that door to your heart open so that Christ may enter, the Holy Spirit may enter and minister to you. Your mind might be telling you, what's this you are doing? It's okay. That's what minds do. They tend to be inquisitive, especially kana dzichita zvinhu zvinyowani zvadzisina kujaira. Dzinozviita pfungwa izvozvo kuti uri kumboita chiko iwe, uri kupenga, uri kuita sei. Notice all those judgments, but let go. Let them go. Do not pay attention to them. Just let them go. Just keep going. Body relaxed. Don't tense up. If you feel like you are tensing up, just taking a deep breath. As you breathe out, just relax every part of your body. Every part that you can relax, just relax it. Now, Jesus Christ says to His disciples, kana imimi makunamata, mafunda zvokunamata muchitaura.
namatai muchiti. I want you to recite the Lord's Prayer, either in English or in Shona, slowly. Baba wedu vari kudenga. It's very important to understand kuti our one and only Father, Baba wedu isisu chaiwo chaiwo wemazvirokwazvo wemazokwadi, kwete wepanyika pano ndewenyama vanopfuura vanotiramba vanotitiza, asi Baba wedu chaiwo chaiwo vari kumusoro kudenga. It's very important to understand that. Zita renyu ngariwe dzvene. His name is holy. Zita raMwari rinofanira kuti rive dzvene, rirumidzwe. Umambo hwenyu ngahusvike. This is everybody's dream. Kuti umambo hwaMwari husvikewo nemauri, hupindewo mumwoyo mako wawakavhurawo. Kuda kwenyu ngakuitwe pasi pano nekudenga. Zvakatikoshera munhu waMwari kuti kuda kwaMwari zvakunoitwa kudenga ndizvowo kuitwe nepano pasi. Chinhu chatinoshuvira tose kana takatarisana nezviri kuitika pasi rino iko zvino izvi. Chinhu chatinoshuvira tese kuti denga ratakaonekwa richidzikiswa semwenga dai tairirarama nepasi pano tigorirarama nekudenga zvaitiringanira. Mwari vanozviziva. Tipei nhasi zvekudya zvemisi yese. Kuisa pfungwa dzedu pana nhasi, tichidzibvisa pane kutya zvemangwana. Mangwana Mwari anoziva. Kuswera mangwana Mwari anoziva. Svondo rinouya, mwedzi unouya, gore rinouya, makore anoteera Mwari vanoziva. Saka tiri kungoti tipei nhasi zvekudya zvakatiringanira. Chero zvingave zvemisi yose, asi nhasi tiri kuti ngatiwane zvakatiringanira. Saka tiri kuti when you are paying attention to your breath, you are staying in the moment. Rega kuti pfungwa dzako dziende mberi kana kuti dziende kumashure kuuya kwawakabva kana kuine zvimwe zvikanganiso. Remember, takati you do not own the past. You do not own the past. And again, you don't live in the future. You live in the present moment. Tiregererei zvatinokutadzirai. Jesu akafa pamuchinjikwa hongu kuti tisunungurwe pamatanzo edu. Sekuregerera kwatinoitawo avo vanotitadzira. Ndodaira kuti newewo izvozvi nguva inei patatangira ndati kana uine zvigumbo, kana une hasha, kana une mafe, kana uine tumwe twangu wakahakira pamusoro pevamwe vanhu, let them go. Let that go.
takaregererwa kuona Mwari. Munamato unoti hanzi mutiregerere matadzo edu sezvo isu tichiregererawo vanotitadzira. It's reciprocal. Musati tungamidzira mukurunzirwa. Musati tungamidze kupinda miedzo nekurunzirwa. Namata kuti Mwari, pandiri pano nhasi yomuswero unowezuva, musandiregerewo ndichipinda pakuedzwa. Musandiregerewo ndichipinda mumadzudzu, mutsaona. Nekuti umambo ndewenyu nemasimba, nekutunidzwa kusvikira nekusingaperi. Hakuna mumwezve Mwari kunze kwenyu Mwari muri kumusoro kudenga. Ichi chinhu chatinofanira kuti tirangarire nguva dzose, regardless of situation or circumstances. Kuti Mwari tinokuzivai kuti magara muri Mwari. Hamuzotisiye toga, hamuzotiregera tichitambudzwa, nekuti muri Mwari. For the next 5 minutes, I'm going to be quiet, so that you can remain very, very still. Now, as we come to the end of our 5 minutes,
is prepare to open your eyes. But how gets it out of maziso? Toda to unyemwerere. Unyemwerere kuti wakunda. Toda kuti unyemwerere kuti wakunda. Kwanisa kuteerera kubvira pekutanga kusvikira pakupedzisira. You need to smile and you open your eyes. Thank you very much. Hazvina kupfava, asi hakuna chinouya nyore nyore. Asi zvakaita upenyu. Upenyu hausi nyore. Shoko rinotaura kudaro. Neexperience inokudzidzisa kudaro kuti upenyu haisi nyore. Upenyu haungouye huri musilver platter. Rugare haruuye ruri mundiro. Hanzi chinouya ugere rufu nekuda kuti murayiro waMwari. Asi kana uchida kuti ukwanise kucontrolawo maemotions ako, ukwanise kucontrolawo mafeelings ako, ukwanise kucontrola madesires ako, ukwanise kucontrola zvinoitika mukati meupenyu nekugarawo nevamwe zvakanaka, unofanira kuramba uchidzidzira kuti pfungwa dzako dzidzikame. You must learn to keep your mind calm. You must learn to keep your mind still. Letting go is very important. Learning to let go. Kunzwa nzara chaiko chaiko. You let go. You invite nzara mukati mako. That door to your heart is open. That door to your mind is always open. And say, be my friend, not an enemy. Hasha chaidzo chaidzo. Be my friend and not an enemy. I don't have to do anything. I know that hasha is an emotion that has lived with humans since day one. Takakreatwa tine hasha, takakreatwa tine kusuwa, takakreatwa tine rudo, takakreatwa tine wari, takakreatwa tine twose. Asi tinodzidza how to manage those things by keeping our minds calm and saying, oh yes, I know. I'm worried. But what is the threat? What is the worst case scenario? Upenyu wangu uri munjodzi here. Kwete. Threat ku survival yangu ndeipi? Hapana. Saka pane chikonzerere chekuti ndiwe so worried sokuti ndobva ndatotadza kana kuenda kubasa, ndobva ndatotadza kana kudya, ndobva ndatotadza kana kuti kurara. Kwete. Hapana. And you learn to let go. Is there anything that I can do about it? No, hapana. So, even kana ndikatsamwa zvikutsamwa, ungatsamwire nyika, iwe uri weseniswa ndakaita ivi, chii chaunokwanisa kuita kunyika kana ukaitsamwira? Hapana. Saka, zvinokubatsirei? Hapana. Saka, what's the best thing to do? Kuregera hasha, kuregera kutsamwa. So learning to let go only comes the practice of calming your body, calming your mind, calming your heart to remain still. Now, ukanga wasvika padanho rekuti wakukwanisa kuti pfungwa dzako nemwiri wako zviri so calm and so still, newe uchaona kuti ndo panotangira mweya mutsvene kutaura newe, ndo panotangira zano nenjere kuuya mundangariro dzako, ndo panotangira all wisdom, all enlightenment, all intelligence, all knowledge starts at that point where your body, mind, soul, spirit become still and calm.
So it's something that you need to practice. You can only achieve this by practicing and practicing and practicing to let go. Practicing all the time to let go. Kwete kuhakirira, kwete kusungirira. Jesu anoti, tsamai asi musavidze zuva makatsamwa. Anobvunzwa zvakare kuti ndingaregerera hama yangu kangani? Anoti 70 times 70. Kureva kuti it's so many times you have got to let go. Because kazhinji ndo zvinhu zvinotibata, hasha, unforgiveness, grudges. Saka, as you meditate, as you contemplate, as you do mindfulness, you also need to train your mind and your heart. Loving, kindness, forgiveness. Teach it empathy and compassion. And teach warm-heartedness. Embrace these things. And also wish all humanity should do the same. And be happy. Try to be happy all the time, regardless of the situation. Try to smile. Try to be optimistic. Remember, he who is in us is greater than the one who is in the world. You've done really well. We will meet again next week, Saturday. Mwari wachida, mune chimwe chirongwa zvakare chekudzora murangariro. Practicing mindfulness, meditation, contemplative prayer. May God be with you and good afternoon.